us read Varoma chapter 12 tingorava verse 2 yoga. Varoma chapter 12 verse 2. Musanzaniswa nenyika ino asi mushanduwe rangariro wenyu kuchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza kwakakwana. Amen. Ishe arofafadze kuonekwa kweshoko ravo. Amen. Tigare pasi. Takaona musi wechitatu pamusoro peverse 2 inoti musafananidzwa nenyika. Amen. Muvara rechirungu rinoti kufananidzwa rinoreva kuitwa conformed. Kufananidzwa kuenzaniswa, kuva nefomu iyoyo kana kuti nechimiro ichocho kana kuti nemuumbirwe iwoyo uri nyika. Saka takaona kuti nyika zvinorevei uyezve nyika sei ichiita zvainoita. Shoko rakatorwa shoko rokuti nyika, I think in James achiti this world, nyika ino, pa shoko rechigiriki nyika zvinorevera kuti rinonzi the age kana kuti zera. Now nyika inofamba uye inoita zvinhu maringe nenguva iri kuraramwa, kuti nenguva yayasvika pairi. Mukatarira kubhuku yaDhaniel pane hope dzakarotwa naNebhukadhineza dzichiratidza mufananidzo uya waiva nomusoro wegold, chifuva chesirivheri, dumbu rendarira namakumbo esimbi netsoka kana kuti nezvigunwe zvakasangana ivhu nesimbi. Nerimwe divi Daniel akaoneswa chisikwa chakabuda mugungwa. Kana kuti akaona zvisikwa zvina. Chimwe chakaita sebere, chimwe chakaita sembada, chimwe chakaita seshumba, chimwe chakaita chimhuka china meno esimbi. Daniel akazviona nenzira iyoyo, Nebhukadhineza akaonawo nenzira yemutumbi kana nechimiro chemunhu. But izvi zvairatidza ushe huchazovapo. Ushe hwegold hwaiva ndiye Nebhukadhineza, ushe hwesirivheri hwaiva Middle Persia, ushe hwebrass hwaiva ushe hwechigiriki, nemakumbo endari esimbi aiva ushe hwechiroma. Saka ushe humwe nehumwe hwaiuya neinfluence kana kuti nesimba pamusoro poupenyu hwavanhu. Mararamire namaitire namafambiro aiva muzera kana kuti muushe ihwohwo aiumba vanhu kuti vave zvavaifanira kuva. Zvozonzi pakupedzisira kwakauya dombo rakanga risina akarigadzira kana kuti akaribvisa paraiveri, asi kuti rakangobva ipapo rikasvikopwanya tsoka dzechimupunzo chaDhaniel chaNebhukadhineza chiya, mutumbi wese uchibva wakuyiwa, mhepo ichibva yauya
ndobva yatora zvakuiwa zvese zviya ndokuenda nazvo, kureva kuti kuguma kweushe. Saka influence yeushe haichipo pavanhu, kwai dombo iroro rakazokura rikava gomo guru kubvira ushe hwaKristu. Saka muzera rimwe nerimwe, now I think tose tinonzwisisa kana tinoona panotaura vanhu vachiti zviri kuitwa navanhu mazuva ano, isu paudiki hwedu taisazviita, pazera redu taisaita zvinhu nomutoo wakadai. Saka pane an influence, kana pane simba rinobata vanhu kunyange vari panyika nguva imwe chete, asi pane mhepo inovhuvhuta panyika inounza muitire wevanhu kuti vanhu vaite zvavanoita. Zvinounzwa nesimba rezera kana kuti simba renguva. Anti munoona? Saka ndozvinonzi pano naPaul, imimi musafananidzwa nesimba. Remember, kuna zvakazarurwa kunoti shoko rakabva kuna She richiudza vatumwa vana vanga vakabata mhepo ina dzenyika vachinzi rambai makabata kudakara vasanangurwa vasimbiswa. Then kana mhepo ina idzodzo dzaregedzererwa dzichauya zvinozovhuvhuta panyika, zvinozoitwa navanhu nomuraramire uchaita vanhu uchava unokwanirisa zviri kudiwa naMwari pamusoro pekuvhuvhuta kwaaita panyika. Saka kuvhuvhuta kwemhepo kunobata vanhu pamafungiro avo, kunobata vanhu pamaitire avo, kunobata vanhu pamuraramire wavo, kuti zvingounza chiri kudiwa naMwari kuti chive. Anti munoona? Pamazuva aNebhukadhineza, ushe hwavaMedo Persia kuti huuye, zvanzi Nebhukadhineza akatora that was Belshazzar, akatora midziyo yaiva mutemberi yaMwari yakatorwa iya kuJerusarema, akatanga kunwira waini yake mumidziyo yemuimba yaMwari. Madziro akanyorwa mene mene tekel ofasin, ushe hwako wapimwa waonekwa kuti hauchina kufanira. Saka zvakaitwa naBelshazzar zvaifanira kuti zvikwanirise kutonga kwaMwari kwakanguva kwatemerwa ushe hweBhabhironi. Pane zvaakaita Belshazzar zvinoita kuti kutonga kuuye. Mwoyo wake wakasimudzwa, mwoyo wake wakashaya hanya, mwoyo wake wakashaya remekedzo pamusoro pezvinhu zviri zvaMwari. Saka kutonga kwaMwari kwakauya. Saka nyika haingorarami kungorarama. Pane masimba, pane zodzo, pane zvinobata zera rimwe nerimwe kuti zviunze kutonga kwaMwari. Mwari arayira avimbisa Abrahamu akati vana vako ndichavapa nyika ino yauri, asi vasati ndavapa nyika iyoyi vachava nhapwa for 400 years. Kwai kudakara kusarurama kwavaAmori kwazara. Ani munoona? Toziva kuti Israel payakandopinda munyika ichipikirwa haina kunopinda vachinoti pamusoro itauyavo, havana kusvika vachiti gogoe tigarisane. Vakauya vakavhura minondo. Nemhaka yei vaAmori, vaPerezi navaJebhusi vaifana kuti vaparadzwe, but havaiparadzwa ivo vasina chakaipa chavaita. Pane unhu hwakararamirwa navaJebhusi, pane kusarurama kwakavapo pakati pavaAmori kwakaita kuti Mwari ati saka zvino ndochitonga vanhu ivava. Kutongwa kwavo kwaivo kuuya kweIsrael, zvichibviswa zvakaipa
pachiunzwa kunamatwa kwaMwari kwechokwadi neIsrael ichitora nzvimbo. Anti munobona, takaona zvekare muchitatu kuti Mwari atonge Farao sezvaakataura achiti vachavatambudza ndichavatonga. Kuti avatonge Farao pane zvaaifanira kuita. Izviro kwazvo Israel vaifanira kuva vaeni munyika yesiri yavo, asi Farao akavatambudza, Farao akavarwadzisa, Farao aivauraya. Dakara vakachema kuna Mwari. Mwari paakazwa Israel kwai akarangarira shungano yakaita naAbraham, Isaac naJacob. Paakaita shungano iyoyo Mwari akati vanhu ava ndichavatonga. Can you see? Saka zvakasvika pakuipa kwokuti vaIjipita vakatora vaIsraeri vakavaita nhapwa. Hazvina kupera vakonofanga, hazvina kukwana. Vakatanga kuvashandisa muminda yavo, vakatanga kuvashandisa mukuvaka maguta avo, vakatanga kuvashandisa kuita zvose zvingava zvimabasa. But still vakanoti zvinhu zvatikuvaitira ava hazvina kutokwana. Vakatanga kutsvaka kuuraya vanakomana vavo. Zvese izvi vaizviita kuti Mwari akwanise kureva mashoko ekuti Israel idangwe rangu, saka ndichauraya matangwe ose eIjipita. Saka pane zvinhu zvaiitwa naFarao zvaifanira kuti zviunze kutonga kwaMwari, sezvazvo zvakaita pamazuva aNoa, sezvazvo zvakaita pamazuva aLoti. Ndozvazvichava zuva iro mwanakomana womunhu acharatidzwa. Saka zvangu zvakaita sei Sodomu kuti iparadzwe, kwai Mwari wakadzaka akati ndaakuenda kuSodomu ndindoona kuti ndizvo here zvaripotwa kudenga pamusoro pezvivi zveSodomu. Ndobva Mwari wadzaka. Paakadzaka, vatumwa vaviri vaanga ainavo vakaenda muSodomu. Vaenda muSodomu vakandogara havo pamaketi pagere vanhu vose. Nguva yazuva rovira, angaitengesa matomati ake opeka matomati ake oenda, angaitengesa huku dzake opeka huku dzake oenda, angaitengesa shiri dzake opeka shiri dzake oenda. Ivo nokuti hapana kwavaikwanisa kuenda vakaramba vagerepo. Dakara Loti auya akavaitira zvakanaka. Ndizvodi? Right. Saka Mwari paaitaura naAbraham akati, Abraham akati, ko mukaona 10 vakarurama muchaparadza here guta noda kwe10 ivavo? Zvikanzi hatiparadzi. Akadzika I think kusvika pa5, vakashaika 5 vakarurama. But vatumwa pavakaenda zvaifanira kuva zvekare zvinopindura munamato waAbhrahamu kuti vakarurama havaparadzwe pamwe chete nevasakarurama. Saka pane chinhu chaifanira kuitwa naLoti chinopupurira kururama. Saka akaenda kuvatumwa vaya asingazivi kuti vatumwa futi, akati uyai mugare mumba mangu nekuti kwavira. Vatumwa vakati aiwa tichagara ndi pano padare, si hako tichazoenda kwaidza. Kanzi aiwa uyai mumba mangu. Ndobva vapinda mumba maLoti. Peter unotaura pamusoro paLoti achiti Loti munhu wakarurama. Zvakakwaniriswa nemabasa akaita achiona varume ava. Panguva imwe cheteyo varume vemuguta vakanga vakavatarisa futi, vakaswera vakavatarisa vakasana muchibha wavo ipapo. What's this man? Taona vanyowani vapinda muda kuona kuti zvichaguma zvaita sei. Vakauya komana vachitafamba unongotendera tenderera vachitendera tenderera vachitendera tenderera. Dakara vakazvoona Loti auya atora varume vaya aenda navo mumba make.
varume veSodhomu ndo vanoripoterwa nezvimujibha zvavo kuti vayati vaona kwavaenda vapinda mumba womurume ndobva vauya kusvikorova dhoo. Vhura utipe vanhu vapinda imomo. Ani munoona misheni yavatumwa yaive kuti vaone ndizvo here zviri kuitika muSodhomu izvi. Andi munoona. Saka varume vendobva vaita zvavakaita zvotoziva. Dakara vakada kusunda nokupwanya dhoo. Vatumwa ndobva vazarura dhoo ndokwevana noti mumba akati haivopinda hako tinodhila nawa. Ndobva vapufumadza kudakara vakatsvaka dhoo vakarishayiwa. Vatumwa vakatauya kuzoparadza guta rino iwe chibuda. Andi kunoona. Saka pane hunhu hwaifanira kuraramirwa naLoti. Pane zvinhu zvaifanira kuitwa naLoti zvinopupurira uye zvinoenderana nekudzikinurwa kwake. Kune zvinhu zvaifanira kuitwa nevanhu vemuSodhomu zvinopupurira uye zvinoenderana nekutongwa kwavo. Saka Paul ari kuti pano imimi chiregai kuita zvinoitwa navanhu vari kuitira kutongwa. Andi munoona. Because nyika inofanira kutongwa. Kuti itongwe panofanira kuva nezvinhu zvinoitwa navanhu zvinokonzeresa kutongwa kwenyika. Sezvo zvakaita pamazuva aNoa. Andi munoona. Mukaona dress code kana kuti fashion designers ari kugadzira nhumbi dzavanhukadzi muzuva ranhasi dziri kugadzirirwa kuti dzikwanirise chimwe chinhu chakarehwa naMwari pamusoro penyika ino kuti vanhu vachaita sapamazuva aNoa. Can you see? Mukaonawo zvinoitwa navarume zvinokwanirisa futi zvaiitwa muSodhomu. Andi munozviona. The clothes designers vanodesigna mbatya idzodzo kuti dziite kuti zvisimudze mweya, chizoro nefemero iri kudiwa kuti isimuke. The nakedness yavanhu, both male and female, maitiro vanoita vanhurume, vanoda zvino zvoda kupfeka tumhete, zvokuda kurukwa musoro, zvokupfeka tumatrauzi twakati mbambamba, tumasheti tunenge tumabrauzi. Izi spirit ringoridza vanhu kuti ndozvaiveri pamazuva eSodhomu. Saka men are being pushed nemweya iwoyo kuti vaite zvinhu zvinozoita kuti nyika itongwe. Andi munoona. Because hazvina sense, I see people, murume unobuda nomukadzi wake wakapfeka kadrezi kari kuratidza kuti wakapfekei mukati, but ari kufamba naye kuti ndikufamba nomukadzi wangu. How can a sensible man do that? Why vakadzi vachizvishamisa kudaro kuti zvipromote zvakarehwa neshoko raMwari kuti Mwari kana wotonga tichamira chiti kutonga kwake kwakarurama. Saka iwewe chirega kupfekedzwa, chirega kuitwa fashioned after zvinhu zviri kuunza kutonga kwaMwari pamusoro pavanhu. Andi munozviona. That's why women dress the way they dress. I don't understand. Kuti mudzimai unobuda mumba make nomurume wake, unoda kushambisa maoko ake, machira aita ashomeka, haagona kugadzira masleeves anounza decency. I don't understand why a woman anemba yake nomurume wake unoda kupfeka hembe inoexpose mazamu ake. Why do you want people to see you? Ndo zviri kudiwa nevarume venguva yanhasi. Pane nechinokwevera kuti mifungo yavo ingova yakaora. Then Mwari otonga. Saka Bhaibheri riri kuti iwewe hausi izvozvo. I don't care how clear your conscience may be,
but hausiwe izvozvo. Don't promote. Usafananidzwa nezvinhu zvinoita kuti Mwari atonge. Towisana. Shiva tibatsire. Saka Bible rinoti musafananidzwa nenyika. As I said, nyika zvinoreva age. Muprofita akaparidza the god of this evil and it are not evil world. Akati evil age, but that age is the world. Ndio nguva yatigere mukati mayo. Saka ine zvinhu zvinovunza zvinoita kuti vanhu vangova eligible for judgment. Kana imi mukatarisa mungoona kuti hapasina chasara, chinofanira kungosara kwanguva kungotongwa. Amen. Tarisai, even the laws they make. President anenge akazombozoka manje vapedza kuisa mitemo yavo yekuti vana havarogwe. Anditi no corporal punishment. Hazvina basa kumba kana kuchikoro hakuna mwana anofanira kurogwa. Bible rakati spare the rod. Bible rakati mwana wese unoberekwa akamonerwa mukati make nemusakanzwa. Zvanzi nopedzwa nei? Ndimwari akataura. But in our parliament togadzira mutemo wokuti aiwa musamurova. Anditi Bible notaura kuna Hebrews chapter 12, mwanakomana wangu usashobora kuranga kwa baba. Is that right? Which means kuranga kwa baba, kuranga kwa parent kunounza kururamisa. But parliament, like they did in America, pavakasaina independence yavo ndochikonzero pamari yavo vakanyora kuti in God we trust. George Washington paakasaina the Declaration of Independence vakati nyika inotongwa neshoko raMwari. But vakaite kuAmerica vakabvisa Bhaibheri muchikoro, vakabvisa Bhaibheri pose pose. Iko zvinova kuti aiwa nokuti tiri democracy, saka tikada kuti tingoti vanhu Bhaibheri ko maJudha anozoita sei, ko maMuslim anozoita sei, ko maBuddhist anozoita sei. Ani munoona kuda kuedza kuti justify, but nyika yeAmerica yakavakwa paBhaibheri. But vakabvisa izvozvo vakati right, hatichada zvinhu zvinongodzvanyirira vana vanenge variko kurohwa. But zvese izvozvo we can see in our country. Zvese izvozvo zviri kuumba kuti mwana avei. Mwana asave munhu wakarurama. Can you see that? They pass a law in parliament kuti hakuna anofanira kutora musikana ari pasi pe16 years. Zvanzi age of yekuti musikana anokwanisa kusaredzeka kuti ndakuda hangu kutorwa anorana mukomana uyu, zvanzi ngaive 16 years. Asi musikana iyoyo haafaniri kuroorwa asati asvika 18 years. Ari nomutemo wacho. Is that right? Hakuna musikana anofanira kuroorwa 18 years. Asi musikana kuti akwanise kuva nesarudzo yekuti ndokwanisa kurara nomukomana uyu iri at 16 years. Why these 2 years? Ari kumbotora sarudzo iyi ye16 years kuti aite sei yet asingatenderwe kuroorwa at 16 years. Anoona corruption yacho. Then the Bible says, don't be conformed to these things. Musafananidzwa nezvinhu izvi. Why say zvinhu zviitwa zvakazitonetsa? Was it recently in our own parliament yedu muZimbabwe vangu vada kudzikisa makore iwayo kubva pa16 kuenda pa14. Ndiani akagadzira mutemo iwoyo? These old men vari kuparliament. Why? Varikuda access to this to masweet 16. Ari munoona? So all these things zvakaitwa infested novakaipa. Then blindly people vanongondowira muzvinhu izvozvo. Voda kupfeka nomupfekere iwoyo, voda kuita zvinhu nomuitire iwoyo. Zviri kuitirwa izvinhu izvi zviri kuitirwa kuti nyika itongwe.
And you look at a 12-year-old girl. She's so concerned about the hairdo yemusoro wake. Ndozvaanokoshesa kudarika kuti ndagona here kuchikoro kana ndaita zvipi. Chaanofunga pamusoro pazvo ndechekuti musoro wangu wakaita sei. We know kugadzirwa kwemusoro ikoko, kuitwa zvakanaka kwemusoro is to portray the beauty of the girl. Ndizvo. At our age, panaita shabu A, panakaita grade 1, yakunzi grade 1 yachona up to standard 6. Ukapinda muklassi ukatarisa show yundu nokuti mukona ndoupi musikana ndoupi. Tese taantisina bvudzi. Handisi kureva kuti vasikana kugiraya vana venyu bvudzi. That's not what I mean. Get me right. Asi, what is your chiri kupusha kuita vana ava zvinhu izvi chinombova chii? Somebody akanditinira handitende shoko because ndiri kuti vana ngavagerwe musoro kana vachienda kuchikoro. Veremu hatende shoko. Muprofita akati vakadzi ngavaende kugerwa musoro. Handitosvika nomuprofita. Is that right? Vakadzi bvudzi ravo ngarige kugerwa. Fine. Vakadzi ngarige kugerwa bvudzi. Saka vasikana vana vadiki vava ukati ngavagerwe uri kuchikora shoko raMwari. Handiti? Okay, ndachikora shoko raMwari. Ko sei muchivatendera vasikana ivavo kuti vaende vakapfeka matirauzi kuchikoro? Because the same God akati mukadzi ngarige kugwa bvudzi ndiye akati mukadzi ngarige kupfeka tirauzi. Saka nara trouser anokuti winter ngapfeke nokuti uniform ngapfeke. Ani muri kuona? Why are these young girls vachiiswa muzvinhu that portray zvinovapa a consciousness, zvinovapa a realization, zvinovapa an understanding of what beauty is? Vachiitwa zvima-hairstyles zvese zvokupfekedzwa zvimabvudzi zvakarebeswa zviya and all those things. Dakukudzai, those things hazvisi zvokuti shoko raMwari raakataura rekuti vakadzi ngavagerwa musoro kuti rikwaniriswe. That's not it. Or else ndakupenga. Why do people do these things? Paul ari kuti musafananidzwa ne-this age. Age yanhasi iri kupushira vanhu kupi? Iri kuendesa vanhu kupi? Iri kupromota chii pamusoro pavanhu? Dai Mwari vaitibatsira. Amen. That's the age we are living in. Amen. Iri kusupply ma-contraceptives muma-secondary schools. Tatishavagona vana vazvimanje mukadaso vangangoiva vese vanopesera vana namai muchikoro muno. That's the age we are living in. Iwewe don't be conformed to that. Nemagonero ako ose yedza kudzivirira pfungwa dzako kuti dzibatwe neunhu. Yedza kuchengetedza vana vako kuti vasabatwa nechimiro ichi. It's not good. Ndinokuudzai. Chakashata. But seiko zviri kuitika is judgment time. Kana Mwari wakutonga vanhu vanoita zvinoita kuti vatongwe. Andi munoona? Okay. Vasvika pakareshi banaya. Vakaramba kuti vaende kunotora nyika ichipikirwa. Mwari akati, nokuti maramba maona zviratso zvangu kagumi mandiedza mukandirwadzisa all this time kana kwana kagumi nawo kubva zvino hamupinde munyika ichipikirwa kusiya vana venyu ivava vamamuchiti ndo vachandourawa ikoko, ndo vachapinda. Mwari aseta judgment, vanhu vakatanga kungoita zvinhu zviri kuti vatongwe. Handindizvo? Vakarara vachichema usiku hwese. Mangwana usina vhamuka akati tatendeuka. Saka tauda kutoenda kunyika yacho.
aiwa tatakakanisa patari mapepa aiwa asirizvo iko zvinotanga kuenda. Yes, kana watendeuka wakanganisa paupenyu, kana wotendeuka hausiriwo unoseta maconditions acho kuti saka pastor ndatendeuka panyaya yangu saka hamjafanira kundiona so, hamjafanira kundiita so nokuti ndatendeuka. Aiwa, kana watendeuka iva gwai, isa musoro wako pablock. Samson akaisa musoro wake pablock akati ndatendeuka, saka regai ndife nemhandu dzacho. I failed God. Vanhu ava vachiri vapenyu nhasi nokuti ini hana kutevera shoko raMwari muruzere hwaro, saka regai ndife navo. Can you see that? Right. Saka vongomuka kuseni, saka takuenda izvo musati musainda. Mwari ati regai kuenda nokuti makaramba. Zvanzai vakatendeuka tonoramidza sei kuenda, taura kutoenda izvo. Musakati okay, ina handindi, areka yaJehovha haiende nemi. Varume vakuenda nemakomo, tanga kuenda. VaAmerika vacho vakuruka mugomo ndokuvauraya vese. Why? Vakuita zvinhu zvinoita kuti Mwari ati hamuende. Kutonga kwavo kwava pamusoro penyu, ndio zvavakuita izvozvo. Ani munoona? Vobva ipapo vanongosimuka Korana, Datani naAbhiramu. Haiwa Mozisi, uda kuchita maningi ndava iwewe. Mozisi unofanira ndiwe mutsvene wega, tese tiri vatsvene pano. Hapana munhu asina kudya Passover kuIjipita. Hakuna munhu asina kuberekwa naAbhurahama pano. Hakuna munhu asingazive Mwari wacho pano. Tese takayambuka nemagungu apo. Tese takaona shongwe yemoto. Saka uda kuchita maningi ndava iwewe. Mozisi akati aiwa, orati vari kwandiri uyai kuno, vari kuna Jehovha. Vanoda kumirana naAbhiramu naDhatani, endai uko. Vamanya vamwe nezvivana zvavo handiti ndotoona Bibheri vatorana nezvivana zvavo. Abhiramu ari right. Abhiramu mashoko anga ataura aya aifanira kunza kutongwa. Saka vanhu vakangojoinana naye paya, vamwe vanga vasingatounderstand kuti nyaya yacho yakamira sei, vakangoenda vangonumirawo ipapo. Kuchiko chiri kuti akamira kana naDhatani. Do you know Dhatani anga ari muLevite, ane kodzero yekuti ape chipiriso. Saka vakamirawo naye. What happened? Pasi pakangobamuka. Ndivonura izvi nevanhu vakangozviita associate nezvinhu zvirongo. Tedai vapedza kudaro, Mwari avamedza vese pasi, vosimuka futi. Iwe Mozisi wauraya vanhu vaMwari. Ndini ndachera gombe pane pandapesa ndikabata kuti pasi paboke, handini Mwari wavhura pasi vanhu vakamedzwa. Patongoti iwo ndiwo wada kukonzeresa. Can you see? Nyaya yangu inozofamba mushe because ya pastor wache maparidziro akaita futi haashiriwo. Saka zvinhu zvakazodai so naandofeva uko anongopa mhosva kuti pastor apadza zvisiri naatadza kuremekedza murume wake, naatadza kuita zvinhu kwazvo mukadzi wake, anongoti pastor ndiye asina kuita mushe. Handito zvatinoita. Hanomboita married couples meeting, haana kumboita izvo, haana kuparidza izvo, haana kuparidza kwake ndokushirikwa. Saka vanhu vatadza. That's what they did on that day. Handi munozviona vechicha yekwakonza kuti vaite zviya, ifemere yekuti Mwari akati hamuende. Saka you watch kuti uri kuenda kudivi ripi renguva yatiri kurarama ino. Remember, panguva imwe cheteyo Abraham akanga achitaura naMwari achiudzwa pamusoro pevimbiso yekuuya kwomwana. Panguva imwe cheteyo vatuma vachitaura naLotu, vanhu veSodhomu vachaedza zvavanga vachiratidza. Saka uri kudivi ripi? Musafananidzwa nenyika iri kuita zvinhu izvozvo kuti itongwe. Handi munoona mumwe anongomuka ine revelation yake kuti ano saka taona panapa ngati handi yekuva Moabhu.
vamoabhi vane muprofita bharamu ari kuprofita achitaura zvakanaka pamusoro pedu, ari kuprofita achindiona Israel semiti yemichindwe. Ndinoona Israel vakaita semaaloes. Ndinoona Israel nyeredzi yaJakobo ichisimuka kwavari. Zvakasakareti opodza message chaiyo hanje tinonamata pamwe chete naye. Ndobva vaenda kuvamoabhi, ndobva vanotamba navamoabhi, ndokundodya navamoabhi. They ended up vakuita ufeve navamoabhi. 25,000 vakafa in one day. Nemhaka yei kuzvibatanidza zvisina kufanira. Paul haadaro here kuti usazvibatanidza zvisina kufanira navasingatendi, because vanoita zvavanoita because of judgment. Can you see? Anti muzvona. Wakaipa introduces things zvinobata vanhu vasingazivi kuti sei tiri kubatwa nezvinhu izvi. Munoziva kune mamythologies, kune zvinamato zvemweya yakaipa. In short, zvamungati mimi satanism. Zvemweya yakaipa. Kune zvinamato zvema-Freemasons. Kune zvinamato, and mukaverenga kana mwana akati basa rekazokupfuura nemu7 church ages, munoona kuti zvinamato zvina masainzi zvazvinongogadzira. Zvinokwanisa kuva nechiemblem chavo, arimoza maemblem, kana kuti mozati nyika imwe neimwe ine chinhu chayo chainoratidza kuti ndisu ava. Handiti Zimbabwe, handiti tine Shiria, ndo emblem yedu. Handiti kuMalawi vane gondo, ndo emblem yavo. kuZambia vane gondo, kuAmerica vane gondo, kuBritain vane shumba, kuEthiopia vane shumba, kuNigeria vane gondo futi, kuKenya vane that noya, kuUganda vane kakreni kaya kashiri kaya. Aimona nyika imwe neimwe ine chiemblem chayo. Zvinobvazve futi muzvinamato zvine maemblems azvo azvinoshandisa. Handiti maybe for identification, for kuti zviradze kuti tishuva nani. Handiti if you go even deeper with it, zvinokwanisa kuva even nemagererwe. Saka people vanongonozvivishira mune zvinhu izvozvo, maybe kusaziva kana kuti zvinovapa kuti vadaro. I don't understand. Even in the music industry, ndakamboverenga bhuku inotaura pamusoro pe-the music industry neusatani huri seri kwazvo. Wakaipa akachenjera anoshandisa zvinhu zvinoita kuti vanhu vabatwe nemweya wacho. Handiti saka vane masainz avo, vane zvavanoita. Handiti inokwanisa kungoita a simple sign. Handiti it's like with this handimunoziva this sign of 6666. Handiti inoreva papa neCatholicism. Handiti of course it was adopted nechimwe chinamato forgotten chinamato chocho. Vanongoita sign yekudai so, mukadai so mukataza so. Handiti with the 6, handiti comes this one again another 6. Handiti come this one and then another 6. Handiti saka zvimasaini izvozvo zvinongoitwa zvinezvo zvinoreva seri kwazvo. And I know you young folks munoda kungopikiswa kadai so. What does this mean? But you very love it very much. What does it mean? Go and find out on the good thing. There are things you don't go to. One, they just want to be.
I was asking one person, I don't think it's what Akamira na Japanese. What do you get out of that? Of all the things, Paspan, Nama Bishop, United Methodist, akatora Japanese, we get my Bishop Timnamati, Mahimba say Joe Pressure, Paninga Chief, Achinta Tena Venue, Nekuimba Kwanita, Magambona Panimba. Takafura nepondi ku show ku marondero. Nechi timu chake chawasikana matambiro ne waitira ngachita is just zvinongo semesa. But ma bishop anoita Japanese nga komborero. Wakaruka musoro zvakaita zvezvo. Achita mutambiro wanita uya. And somebody in his right senses unoda kuta pause na Japanese. Identified with that nonsense. Why do we do these things? Tashaiweresho kuita kuti tinamate Mwari, mweya yedu na upenyu hwedu zvivandudzirwe kururama kwaMwari. Then you wonder wakundochiva nekuchiva nembwa. Because waisa pamusoro pako mweya usiriwo. These are very foul words. And see, we shall stand on the day of judgment. I wouldn't let you go, Musunizi, unchecked. Of all the things, who is Jah Praiser representing Paspan? God? Righteousness? What is he promoting? What is he promoting? Kuna mtu kwa Mwari? Kukuzwa kwa Mwari? You know, we are so close to the coming. Bible round rachiti mukadzi waro wazvigadzirira. Tukuisana. Mukadzi waro wazvigadzirira. I wouldn't imagine musikana awanikwa musikana ariku yenda kutauni kuti anotarisa maruva arida kuti ange akabata paanenge achinochatiswa akabatwa ruoko nababa vake vachienda kunopa mukadzi wake kumurume wake akwanise kumishwa mrodi ocheuka mirepo sisi ko munonzani Eva. How can you do that? Eva, uripo naye. Wanzoto ungazozwa na vaunza ndongo chitaura kuchechi. Saka ndataura kuti uripo. How can it be? Mupfungwa dzako you are so saturated. Nekuti ndakunochata. Waita 2 minutes dzekumbopa komana ari kukubvunza kuti unonzani. Can that happen? Eva, ungazvita? How can you be identified? How can you stand? How can you support? You are so close to the coming of the groom. How can you do that? Amen. Jah Praiser can not do otherwise. He has got to do it. Pamazuwa edu kwa mkwina Elvis Presley. Kwa wane wa Beatles. Ma Beatles akachika pakuwane so popular. Jokutu kwa wane enzi Beatle cut. Magerekwe vudzi echi Beatle. Kwa wane Beatle wig. Ma wig ashata kurikira zvaitaji. In those days, pakagadzirwa a Beatle wig. Kwa wane Beatle shoe. Just identified with the Beatles. And it kudakara mumwe Beatles akataura achiti Beatles are more popular than Jesus. Avanopedza 6 months ndopakaparara band ravo rema Beatles iro mumwaenda nekuku mumwaenda nekuku mumwaenda nekuku ani munoona
but people wanted to be identified now. Support them kuti vatukeshe vachiti tine mukurumbira kudarika Jesu chaiye. Unaziya mapituzi kwa Jesu unomziya. So who is popular? You see? Saka, the bottom line is musafananidzwa nenyika. Nyika ikumuzviitire izvainoita izvi. Why these fashions? Why these hairstyles? Why these mapfekere? Vari kuzviitirei? Vari kuzviitira kuti vatongwe. Iwewe chirega kufananidzwa navo. Nokuti vari kuitira kutongwa. Handi munozviona. Ishe vatibatsire. Saka, so much for that. But now, the second part of verse 2, inotaura mashoko akanaka. Varoma chapter 12. Can we just get there? Varoma chapter 12, tukuverenga verse 2, and it. Usaendaniswa nyika ino asi mushandurwe ragariro wenyu uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kumufadza kwakakwana. Amen. Now, pane transformation ne renewal. Ani munovona. Kushandurwa, to be transformed. Mukaona mukana ene munoverenga maridzo God's power to transform. Muone muprofita matauriro akaita pamusoro pe kushandurwa uku. Kushandurwa constitution is the renewal. Saka shoko rekuti transformation kana kuti kushandurwa uku aisi nyaya yekungoti kana kuti ndaberekwa kutsva ndatendeuka ndava mutendi, asi inyaya yeprocess zvinhu zvinoitika zvinoramba zvichipfuurira mberi. Muchigiriki vanoti metamorphosis. I think makamboverenga maridzo yaire pakamupazwa nehamedi achiti shavishavi rinotanga riri kazai rozoita gonyi tichidya mashizha richizoshandurwa. Nditi metamorphosis, kushandurwa kusiri memontas kongoti ndashandurwa, but kushandurwa kunoumbwa kuchivakwa nechikonzero nechivavarirwa at each juncture, pachiero chimwe nechimwe pachiunzwa zvinorehwa kana kuti zvinoshuviwa nechimiro chawapinda pachiri. Paine kuvakika, paine kuumbika, paine kuraramira kunokuendesa pane chiero chinotevera. Hausi kungojamba, wongojamba apa wongoerekana wangoti jumvu waamumvura, kana wongojamba apa waerekana wango mukururama kwacho. Hazvisi zvoba, asi kuti unovakwa iwe nesimba rinounza kwauri the true knowledge. Vakorosenda vachidara nditi by I think the Varoma chapter 1, let's just go there. But I think we can see it. Vakorose. Vakorose.
Is it for Corinthians chapter 3? Can you read just verse 10? Mukafuka Mungu mucha muhanduzwa ziba afanane no akamusika. Amen. Na makafuka munhu mutsva anovandudzwa pakuziva, ndizvo? Dzokai kuchapter 1 verse 9. Saka nesuwo kubvira pazuva ratakanzwa hatirege kunyengetererai nokukumbira kuti muzadziswe nokuziva kwazvo kuda kwake pakuchenjera nokunzwisisa kwose kwomweya. Can you see? Tiri kuunzwa nekuziva kwezvokwadi. Chinotipa kuti tive zvatiri kuziva ndizvo dii. Hakuna mwana unozvarwa nhasi obva ava perfect pakuziva, handiti? Unofanira kuraramira. Kuziva chinhu chinowanikwa nokuraramira. Mwana unoraramira muchimiro chinoita kuti adzidze kutaura, zvinomuita kuti ave nezvimatoyi zvaanotambisa, ave nekutamba kana kutaura. Izvo zvese zvinoumba kuti asvike pakundobata chiri chokwadi cheupenyu. Saka imi makaunzwa kuzvokwadi, makaunzwa kushoko rinovaka mamuri kusvika maona kuti kutendeuka kuita sei. Ndizvo dii? Kudakara mamuri mava kubereka zvinooneka kuti Hashuwa akatendeuka. Handiti? Wava nezvibereko. I think Panava Korose Papa, he says something like that. Again, it tells Panava Korose Papa. Okay. Verse 5. Chapter 1, verse 5. Pamusoro petariro makachengeterwa makanzwa kare mashoko rezvokwadi revhangeri iyo yakasvika kwamuri sezvayakasika panyika yose ichibereka zvibereko ichikura sezvainoita kwamuriwo kubvira pazuva ramakanzwa nokuziva kwazvo nyasha dzaMwari muzvokwadi. Can you see? Tinoziviswa nyasha dzaMwari muzvokwadi yezviri kudiwa naMwari pakuguma kwezuva. Harisi vhangeri rekuti ngatiye zvakaipa, ngatirege kunyepa, ngatirege kudeso. Izvezvo zvinoitwa kumasangano. Ani munobona? That's why I'm wondering kuti vanhu vanozviassociate nezvinhu zvinoribhukwa kunyange nemapostori chaiwo asingatombozivi Bhaibheri, asingaridi futi. Pachotoona fanika ndio zvinhu chaizvo izvi. Ndokupfeka chaiko chaiko ipo. Ari munobona? Takazodaro mumwe brother ndikati vishamari unopfeka masokisi, weza vakadzi vanopfeka masokisi, unoona kuti anenge asina kupfeka sokisi. Andimoziva tumasokisi tunopfekwa nevanhukadzi. Munotiziva? Tokuti kana akapfeka bhutsi wamufunga kuti akapfeka sokisi. Munotiziva masista? Mabrother akanjani? Brother unoda kupfeka kasokisi. Andafanga sema kupfeka sokisi. Brother unoitire zvakadaro so.
is because of the age. Why? I got a mentality. Is man when you're a man. I want the mentality that you me when you're a woman. Don't you control Maragata or a job at Mira so which means you have to dress like a man, speak like a man. And in this kuti ndigare pasi inini shuwa ndifunge kuti saka asi chinompedza kuti munhu ade chinhu chinombochi ade sheti ukaitarisa inenge ikabrouse apa payakafuta apa yakadai so chirikumbonyanya chanetsa chiiko kana zvanyanya kunetsa enda kwaMB unotenga school uniform shirt yeblue kana green inoratidza kuti isheti handindizvo be a man. But why all these things? People, they don't know. Kuti sei wakaipa ari kuita fashion all these things until ukatarisa munhurume wofunga kuti mukadzi. Okay, right, tisiye ipapo. Zvanzi kana tapiwa ruzivo rwezvokwadi runotipa kuti tibereke zvibereko, ndizvo. Kwai bringeth forth fruit as it does also in you. Zvinobereka zvibereko zvizvo zviri kuitawo mamuri kubva pazuva ramakanzwa nezvazvo mukaziva nyasha dzaMwari muzvokwadi. Hatingoziva kuti Mwari ane nyasha. Tikasazviziva muzvokwadi ndo zvinonzi naJakobho vanhu vanotora nyasha dzaMwari semutera kuti Mwari ane nyasha. Saka kana munhu bondera umu hazvina basa nokuti Mwari ane nyasha anongondiregerera. Kana mura umu hazvina basa nokuti Mwari anondiregerera. Vanotora nyasha dzaMwari semutera. Because some of the things we do, zvaifanira kuti mutumwa dzake angotidimbura musoro one time. But nyasha dzaMwari sezvakaita paJerusarema. Kwai mutumwa akati asimudza munondo kuJerusarema, kwai Mwari akati zvakwana. Pamazuva David paakaverenga vanhu pandinizvo. Mutumwa akati Mwari akati zvakwana. Tange takafa isu. Tikadai takaparadzwa kare, but nyasha dzaMwari dzakati chimbomisa munondo. But tadarwo toona fanika nyasha idzodzo kushaya simba kwaMwari. But tinobereka zvibereko mushure mekunge tanzwa nyasha idzodzo muzvokwadi yezvadzinoreva kwatiri. Sei ndiri mupenyu nhasi? Sei ndisina kufa pakafa vamwe vandaifamba navo? Sei ndisina kufa pakafa vamwe vandakaberekwa pamwe chete navo? Sei ndiri mupenyu nhasi? Ndiri nani ari kuna baba vangu vakafa indiri mupenyu nhasi? Am I better than him? Nyasha dzaMwari dzakakusesedza kuti usvike pakunzwa zvokwadi yaMwari. Saka usabata nyasha idzodzo nemutoo usiriwo. Dzibate nenzira inopupurira zvawakashuvirwa naMwari, uchibereka zvibereko pakutendeuka kwako. Handiti? Saka ezvi ndamuta ndikati shoko rechiGiriki rinoti metamorphosis. Tinoramba tichishandurwa. Panguva yekushandurwa tinoita zvinoenderana kana zviri maringe nestage Mwari yaatisvitsa pakuziva zvokwadi yake. Anti munozviona? But tikatadza kuraramira, tikatadza kugamuchira, tikatadza kuwisisa Mwari zvaari kuda neupenyu hwedu, wani tichafunga kuti Mwari nyasha dzake utera, kana kuti Mwari haatibatsire, Mwari agone kutiitira zvakanaka zvacho.
That's why we end up tazonozviisa kuvaprofita, tanozviisa kun'anga, tanozviisa uko nekoko, because tatadza kubata mwoyo murefu waMwari. Amen. Is that right? Kuti Israel iappreciate, kuti Israel izive kuti uyu ndiMwari, kuti Israel izvione kuti nyaya yatiri kuraramira mairi haisi nyaya yedu yekuziva kwedu kana kugona kwedu, asi ndiMwari. Mwari unotaura pana Deuteronomy chapter 8, iwe rangarira nzira yandakakufambisa. For 40 years ndakakuzivisa nenzara. Israel vakaziya nenzara. Okay, let's just go back there. Kuti vaziye nenzara, vakazviitisa ndiSatani, mweya yakaipa, ndiMwari, ndiani? Sei Israel yakaziya nenzara? Aiwa, ngatisei chii chakaitisa kuti vaziye nenzara? Madhimoni, mweya yakaipa, ndiSatani, irenje risingamere zvinhu, ndiMwari, inguvawo. Chii chakaita kuti vaziye nenzara? NdiMwari. Mwari achiita kuti vana vake vavadzikinura vaziye nenzara, vashaye chekudya. Kudakara tuvana tunotarisa kumeso kwamai kachingofemera kashiya nenzara. Mwari ari kuti ndini ndakakonzeresa, ndaida kuti usaite zvekunzwa, usaite zvondondo zvakaparidzwa uchechi kwedu, usaite zvokuti ando zvatinotenda uchechi kwedu, usaite ndo zvakataurwa naMalachi 4, asi kuti uzive iwewe personally kuti kudenga kuna Mwari. Then you wonder why you are in the problem and predicament yauri mukati mayo. Sei zvinhu hazvi kukuendera nenzira yauri kuda iwe, sei zvinhu zviri kukuomera, sei zvinhu zviri kuita fanika kudenga hakuna Mwari, sei zvinhu zviri kuita fanika hapasina nzira yokuyambuka nayo. Kwai izvi ndakazviita kuti uzive, kwete kuti unzwe, uzive. Is that right? Pataverenga pana vaKorose zvinonzi zviri maringe, was it taverenga chapter 3 handiri yavaKorose, verse 9, verse 10. Right. Kuziva kwedu kana kufanana kwedu naye akubve pakungopfeka sezvaakapfeka, akungobvi pakuti nokuti tangonamatawo, kwabva pakuziva. Muchapter 1 yese muvaKorose inoti ruzivo rwezvokwadi. Saka Mwari ada kuti uzive, usaite zvekunzwa. Mwari ada kuti uzvione kuti Mwari unombovani, zvinomborevei kunamatwa kwake. Tsekera Mwari segondo rinoengerera pamusoro pevana varo. Aimose zviriko negondo, kana zvivana zvasvika pa certain stage, gondo rinobvarira dendere, vana votoshaya kuti zvino zvabva nekupi kwezvi, kwai rinobvawo kuri chibhururuka, rosvikomira pamuromo wedendere ipapo, kana riri in the cleft of a rock, romira ipapo rotanga kurova mapapiro aya. Remember, mapapiro rimwe chete rinenge riri 14 feet kuenda, rotanga kurova mapapiro iwayo. Vana voshaya kuti kozvino chiiko chaitika pano. Zvanzi tuvana tunge tine tumanhenga twomudendere twacha, a lot of loose feathers, twese tunorohwa nemhepo iyoyo tukabva. Tuvana pacho rikamborega kufuridza namapapiro, tuvana toti amai vauya ropinda imomo robvanangura dendere rese kurasa. Dendere rinenge rakavakwa nezvimiti, nokwanisa kutora miti ine minzwa rogadzirwa, yozotora kana chidewe chetsuro yabata yesha mukati, kana kutora manhenga
yogadzira. Saka zvese zvafuridzwa nemapapiro aya toona kuti tugare mudendere hamuchagarika makubata. At last totobuda. Mai votutora votuisa pamapapiro. Toti at least zvinenge zvaanani manje. Hai zvanaka. Mai vobuda vobhururuka. Wow, ani muzozvina gondo. Rarova kana kaviri kana katatu ratoregedzera mapapiro. Rakungoglida riri mumhepo. Rasvika mudenga umu rotuzunza pamapapiro. Todona. Ndio patinotanga kuti manje saka tafa isu. Totanga kudai manje. Ndio kutodzidza kudi kubhururuka. That's strong. Mai vaona kuti twaneta vouya nepasi vosvikotitakura futi. Tanga ndafa iyi. Zvakaoma izvi. Haufe. Mai vari kuziva. Because unofanira kubhururuka. Hausi huku iwe inongopara pasi apa. Uri gondo. Unofanira kuziva zvemuchadenga. Hauzivi kuti mai vano yasviko palecture. Munomboziva vana vangu. Rimwe zuva muchazobuda mudendere muno. Rimwe zuva muchazobhururukawo muchienda uko. Havapiwe lecture vana vegondo. Vanoiswa munyaya yacho. Can you see? That's their first flight. Vakadzokorwa kechipiri kechitatu hakechina vanenge vatotanga vega kubuda mudendere votanga kubhururukawo. Ani munobona kubhururuka kwavo kwakutonakidza kwakutofadza vakubhururuka. Ndo zvinoitwa naMwari kuupenyu hwedu. Amen. Mwari pane paada kuti usvike nechiyero chokutenda. Handiti pane paunofanira kusvika kuti zvive chokwadi kwauri kuti kudenga kuna Mwari. Ishe vatibatsire. Saka being ye transformed is the metamorphosis. Kushandurwa haisi one day affair. Inyaya inotora nguva. Amen. Vakorinto kutanga chapter 1 verse 9. Or before we get there, let's go to Vakorinto chapter 3 verse 17 and 18. Amen. Quite no pane mukugwinya tichienda pane mukugwinya nditi we don't jump. Atingosvetuka kungobva uku takutangopinda muperfection yekugwinya asi kuti kushandurwa. Is that right? Mwari anotunza kukusununguka. Tinosunungurwa pane zvinhu zvakasunganyika. Tinosunungurwa pane makashu akasunganyika kuti iite zvairi kuita izvi. Ipfeke mupfekero wairi kuita. Itaure mutauriro wairi kuita. Andi munobona tinosunungurwa kubva pamakashu iwayo. Kana tasunungurwa nekuti pane mweya waMwari pane kusununguka. Atichapiwa mhakazve atisi varanda kune zvinhu zviri zvenyika ino. Can you see? Takasunungurwa. Atisi nhapwa kune zvakaipa. Atisi nhapwa kukuora kuri panyika. Atisi nhapwa pane zvakaipa zvinorarama panyika. Takasunungurwa. Amen. Sevana vechapungu takasunungurwa from the confinement yedendere. Kuva mujeri remudendere. It was good hazvo pataigirwa chikafu tichipiwa tirimo. But now tasunungurwa. But it doesn't mean chikafu icho chakaipa. Aiwa, chakanaka. Asi hausi upenyu hwedu hwekugara mubako sembira. Upenyu hwedu ndokubhururuka in the heavens. Saka we have been freed
Amen. Takabviswa mune zvinhu zvakatibatanidza. Takabviswa mune zvinhu zvailimita kuona kwedu. Takabviswa mune zvinhu zvailimita ugondo hwedu, uchapungu hwedu. Takaendeswa mukusununguka kwedenga. There we can sow. Amen. Kana taimomo dutu rikaitika, mhepo dzikavhuvhuta, hatirwi nemhepo, gondo harirwi nemhepo, kana mhepo yovhuvhuta mudenga, asi kuti rinoseta mapapiro aro. Muprofita anotaura pamusoro pezvaakaona mushure mekunge dutu riya raitika, miti ichityorwa, dutu kwai ndakaona gondo richisimuka. Kwai rakangorova mapapiro aya kaviri kana katatu ngoti hwa ndobva ratambanudza mapapiro. Mhepo yovhuvhuta, kwai it knew how to set mapapiro aro. Rikangodai so, mhepo yoritakura. Rikadai so, mhepo yoritakura. Kwai rakamba richienda mudenga, dakararava kadot kadiki kandaiona. Rakuziva how to set mapapiro. Amen. Panguva yana dhimba nana njiva vanenge vachitambura kuti akomana mhepo yachawandisa, but kwauri nawo wakuraramira muatmosphere, munharaunda dzezvapungu, you set your wings. Shoko raMwari riya rikukutakura, richikutakura nekuziva kwezvokwadi. Amen. Asi ukazviisa mablinka eshina nekusarurama kuri nyika ino, you will never test kuziva zvokwadi yaMwari kunokuendesa muzvokwadi yekunamata. Dai Mwari vakatibatsira. It looks like we cannot come out of verse 2:9. Asi dai Mwari vatirira nyasha, Mwari vaibata nemweya yedu, taiziva chatakadanirwa, taiona chatakadanirwa. Ndimwari wakatidana, ndimwari wakafadzwa nazvo kuti timunamate, timushumire nenzira yeshoko rake. That's why I believe Mwari akatuma Malachi 4 kuti tidzoserwe kushoko raMwari, kuupenyu hweshoko raMwari. Ndizvo dii ndishakurokofadzei. Tindasimukeni. I'm an eagle, I can fly higher.